Ai vakabviya vavari vangu, makambotinyenga here tikaramba, tinyengeiwozve naifata. Guys, hello guys. Mfaro wacho na wakawandisa guys. Ndopeve pamunozinza ndichiti handidi kufara ndoga, ndoda kufara nemi, tifare tose. Saka kuti tifare tose zvamungatoita guys ndezvekuti munosubscribe to this channel, then moclicka notification bell kuitira pese pano upload latest video guys. Hamudarikiri, tinakidze tose. Yaenda nayo guys yakamira yakadai. Ndato ndichifambawo ndobva ndasangana navamwe sisi. Ndobva nditi ko naye mukoma bheni. Ko imimi varume why moda kutiona takachena, tiri smart, tichigeza. But why muchizoti tatese hamudi kutenga zvikwanisiro, moda kuti tidii? Ndonyaenda nayo guys. Hanza varume moda kutiona takachena, muchititengera tichenesa nekuti dii. Asi kana mazotiroora hamuzodi kutiona takachena, moda kuti tiite sei, hamuzotitengere zvikwanisiro zvacho. Saka zvachaita guys ndezvekudii, ndichakuverengerai makomenzi andauya nawo panapa, then imi guys mozotaurawo makomenzi ei kuti munozvionawo sei panyaya iyi yasisa. Saka makomenzi andinawo panapa amira akadai. Hanzi noumwe kanzi havasi varume vese vakafanana newawinayi. Umwe ndobva ataura kuti hazvibatsire kukuchenesa kozi kana wapinda, hanzi hazvibatsire kukuchenesa kozi kana wapamba wakuchenera mufundisi napasta, ini kunoswera wakandisungira pulling socks mumusoro kutozotsamwa. Hanzi weekend haude kugara pamba kuti ndione, hanzi haude kugara pamba kuti ndione pulling socks iroro. Chiona musi weSunday kana kuti mufundisi vari kufamba vachimutsa vatendi negogo. Tengerwa namufundisi waunochenera. Hanzi mukadzi nyatsogeza wochena kana ndiripowo zvawaiita uchiri musikana. Handinete kutenga kana kuita rure toita, kwete kuita kunge ndakaroora mukadzi wandunge. Ndeumwe woyo guys. Umwe ndobva taura kuti patinosangana you will be still in market, so the world is yours. Kana taroorana pane zvinofanirwa kusara nekuti you are not on market anymore, e.g. miniskirt, mazinzara, lipstick, groove out. Kana riri trouser regai ndisiyane naro, ndingadyisa. Nekuti vakadzi vevanhu vanomafarira, vanoda kufamba vachionekwa mutsetse wose. I'm saying kana uchiroorwa pane zvinofanirwa kusara, semukadzi you have to change. Ndeimwe comment yeumwe munhu. Guys, mutauro maonerei? Then umwe ndobva taura kuti tidi kuti munyengwe nemamwe madushuro kana mava vedu, kozi mukachena munozovhairawo imi vana musoro pangu. Ndeumwe woyo. Then umwe ndobva ataura kuti hamurevi nhema, kungochena hanzi kuda kuonekwa nani sha. Zvikanzi noumwe, hapana anoramba achikushi. Hanzi hapana anoramba achikushi. Hanzi chini? Hapana anoramba achikuchera mbeva dzava mugaba
unozvionera isu kungobvura chete. Ndeimwe komendi youmwe. Umwe ndobva ataura kuti zvose moda kuitirwa here, inga we are equal one, tasanganiswa nerudo, tengai sezvamaita, ko isu tozviwanepi 50-50, todawo kutengerwa neni maworksuit. Ikomendi youmwe we. Umwe ndobva ataura kuti muchizoshandisa kwacho here, munenge matovarairwa attention yava kuvana, zvinogona kuvapo zvimwe zvikatongo expire, plus ndo basa repocket money yatinokupai muchizonotsunyira kuendesa kuya. Ndeumwe woyi guys, ndobva zvanzi noumwe naye haakubvunzawo umakati vanobohwa. Vakadziwo vari kutaura kuti varume munoti motobohwawo zvikanzi neumwe vanosvota vanhu ava. Mukati zvikanzi neumwe toda kumuona muri fresh because you are perishable products. Ndio makomenzi andauya nawo guys. Ndichiti guys chitaurai maonerei panyaya iyi kuti munoionawo sei nemubvunzo wasisa wandauya nawo panapa. Ndisingapedzi nguva chiti thank you guys nesupport yamuri kupa. Chiti kunoisasata subscribe to this channel nonga munongoona kuti panofariwa pano. Saka sub, like, comment. Thank you guys, blessed. Ai vakadzi ava vari vangu. Makambuti nyinga here tikaramba. Tinyenge iwozve naifata. Ding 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 ding.